chokwadi nyaya inorwadza inosuwisa. Zvati nyaya inosuwisa indangozonzwawo shoko mukoma wofona vari kuchipinga ukoko nebasa vachiti ndozvaitika mukadoma. Saka ndazwa kudaro ndakazobva pana pamusi wechinamanheru takuenda kukadoma tino kunhamo. Chakatityisa ndichokuti icho munhu ainzi akafira kuna Musvesve. Saka tasvikawo tichibvunzwa kuti zvakafamba sei. Zvinhu zvakanetsa zvokuti aiva nemameseji ava akanyora mumafoni achiti ndinokumbirawo ndiregerereiwo hama dzangu, kune kwandakafamba ndichida kusimbisa imba yangu. Saka ndasvika ikoko ndakazonosangana nezvimwe zvokuti ndisimbise bhizinesi. Saka zvinhu izvi zvava zvakundinetsa zvichida ropa. Saka nayo ndanzi ndinofanira kuuraya munhu pamwoyo chaiye wandonyanya kudisa. Saka ndakaona kuti ndiuraye mwana wangu zvaive zvakaoma. Ndakafunga kuti ndiuraye murume zvaive zvakaoma. Saka ndafunga ini kuti ndichingofa ini ndiri inini pachangu. Saka ndio mafiro aakaita, ende kwaakanofira kwacho kwairwadza. Inangwa ndakukasa kuenda ikoko nekuti ndaindoita rimwe basa. Vakaendako vanoti paakafira paiti munhu akaonekwa akuora nokuti akashayikwa musi weSaturday, ndio musi wakashayika iwoyo. Saka munhu akafa nokuti aiva ada kuromba. Saka akafa achinodzosera zvinhu zvake. Ndio paakanyora kuti ndasiya dadi ndanwa mushonga kuti ndife nokuti ndachida kuzokanda zvinhu zvangu murukova. Ndio nyaya yakaitika iyoyi. Dzidzai Makara ndio zita rake. Pamatambudziko munhu anga achida kuvanhu vese veukama. Hapana munhu anga achitukana naye kana kuvengana naye. Ini aitomondifonera, mukoma muri right here, mukoma uyai kuno kukadoma chichi. Tisingafunga kuti iye akazofunga mweya wokuda kunoromba. Kokuti dai akatiudza kuti hazvanzi vana baba ndafunga kunoromba, ndaenda romba toita seika, taigara pasi semhuri. Saka iye haana kutaura. Munhu akangozvifungira zvake zvokuti zvinhu zvakatirwadza una nhasi zvinhu zvekutirwadza. Aigara nemurume wake ndio aigara naye nokuti mameseji akatumirwa mufoni yemurume wake. Ndio makadi isu takubvunzawo murume takanyazogutsikana kuti no nhamba dzakatumira mameseji inhamba dzefoni yehashanzi yedu. Paakazonofa ipapapo eri paakafira pacho kuti awanikwe dai pasina vana vaitsvaka huni. Matauro azvoita kuti vana vaitsvaka huni ndio vakawana munhu akafa, ndobva vamhanyira kumapurisa vakati taona munhu akafa apa. Chimwe chinhu chatotenda anonzi mufoni make mai mune nhamba dzevamwe vanonzi vasawira. Ndio vakazofonerwa namapurisa kuti munhu yadi timuwane. Hapana chinhu zvaanazvo nokuti chakatinetsa ndizvokuti zvikwereti anga achitori nezvikwereti zvekutoti mari vanhu vanga vachitodawo mari dzavo. Kasi iye pakutaura kwazvo kuti anonzi iye mari dzaikwereta ainokanda kurwisi. Kwaiva akanotora zvinhu zvake ikoko zvamanjusi. Kofanira kunge kuri kun'anga nokuti kana munhu achinorombaka hapana munhu anoziva kuti ananga kupi kana kuti aenda papi. Inenge iri sikireti yake asingadi kuti vanhu vazive. Anozoti kana zvaoma sei zvosviti ndio patakazoziva kuti hazvanzi idu ndio zvayadi yaita. Mungaite zita ren'anga iyi? Handitomuzivi kuti akanotora papi kana zvinhu zvatakangozoonawo nekunyora kwaakaita mutsamba mufoni meseji yakanyora. Aiita bhizimisi rei hanzvadzi iyi? Munhu aingotengesawo zvokuti aingoti mozva vanhu mukadoma kavanongotengesa zvakasiyana siyana. Ndaitomunzwa chinzi auya kuno chitumbusa kwaoda masipi namasuwitsi. Munhu aingoti akawana chine mari ndochoodi chooda ichocho. Akaita fode akashayikwa Saturday. Vanhu vakazomwana vakazomwana chitatu.